Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regetai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaenda kune imwe n'anga mushure mekunge ndatambudzika kwenguva yakareba ndiri muno munyika yeSouth Africa. Ndikangoti ndakaita almost 9 years ndichitsvaka basa ndichirishaya kubva zvandainge ndakauya kuno kuSouth Africa. So ndakauya kuno nemurume wangu, then ndokubva achizotanga kudanana noumwe muSouth African. Vakabva vachizobva kulocation kwatainge tichigara kusvika pari nhasi handitombozivi kuti iye nemuSouth African wake uyu vakazoenda vakanotanga kugara kupi, but ndakangonzwa zvichinzi mukadzi wacho ainge awana basa kuTransnet. Saka kunyange kumusha murume haana kana kuzombogara akaenda kumusha, kufona haafoni, uye kana kufonera vabereki vake achingobvunzawo kuti vana vari sei. So upenyu hwacho hwatava kuraramisa vana ndo hunonyanya kundirwadza, because iniwo pamhiko dzacho dzandakazoitiswa ndedzekuti handifanire kuti ndinge ndichizoenda kuZimbabwe. Ndakanzi ndichingonotsika ivhu chete rikunyika yangu yechizvarirwo ndokufawo kwangu, kutongodonhawo pasi ndobva ndafa ndichingotsika chete ivhu rekuZimbabwe. Ndo mhiko dzacho idzodzo dzekuti ndinofanira kuti ndige ndichizongoramba ndiri muno munyika muno mandakarombera kwacho. Saka ipapo mukoma, it was just desperation and I was seduced by n'anga iyi ndisingatozivi kuti n'anga ndo zvadzinoita, especially dzemuno muSouth Africa. Kana ukaenda kwaari uine maproblems ako, uine desperation yako yaunenge uinayo, n'anga iyoyo inobva yatokuudza kuti aiwa ndinokwanisa kukubatsira. Saka handinawo kuziva kuti mukuzonobatsirwa uko kwandainge ndava kuitwa zvekare zvainge zvazotosangana nekuzorasirirwa. Ndakarasirirwa mukomanashe zvimwe zvinhu zvainge zvakaunzwawo noumwe murume wekuNigeria. Saka nekudawo kwekuti sangoma uyu ainge achida mari yakawanda chaizvo, akabva agamuchira zvinhu zviya akati iye ainge achikwanisa kunozonozviparadza. Mushure mekunge zvinhu izvi zvatanga kundinetsa, ndipo apo paakabva achizogara neni pasi akanditi pane kanyaya kandikuda kukuzivisa, zvimwe zvandisina kukwanisa kukuudza kubva pawakatanga kuuya kudare kwangu. Iye anoti the reason is to why akazokwanisa kana kundipa mari apo pandakazoenda kudare kwake, it was because ainge atogara atoona kuti ndainge ndini disadvantage yainge iri pandiri yekuti semunhu ainge ari pakutambudzika ndichitsvakawo mari, akabva asarudza kuti ainge achindirasirira zvinhu izvi. Akati I saw kuti you were very poor and you had nothing, and if I was going to promise you mari yakawanda even beyond your imagination, wainge uchazongobvumira mudenga sezvawakazoita. Saka anoti nerimwe gore kwakauya umwe muNigerian uyu ainge aine mari asi aita zvekare zvemadrugs, zvekutransporta madrugs. Saka nekusada kubatwa nemapurisa, nekuda kwekuti panguva yacho vaipota vachitora madrugs vachimaendesa kune dzimwe nyika dzakapoteredza South Africa. Saka vaizoshandisa mishonga, vaipota vachienda kuNigeria uko kwavaibva vazonoita renew masimba avo, vachibikwa zvekare kuti kana vakasvika panenge paine roadblock, mapurisa iwavo ange achingonzwa vachingoneta kuti vange vachizosecha motikari dzavo. Ndo paakabva achizoona kuti zvinhu zviya zvainge zvava kumupandukira. Ainge aine vana vake vaviri vaainge akaita nevakadzi vaviri vemuno muSouth Africa. Zvadaro ndo paakabva achizoona kuti zvainge zvisingachamubatsiri, zvinhu izvi zvainge zvava kumunetsa zvekare. Ainge ava neimwe nyoka iyi yainge yomuteverera kwose kwaainge achienda. Ndo paakabva achizosangana nasangoma uyu wekundirombesa. Iye akabva amuudza mari yaainge achida, ndokubva vazotenderana paya. Saka sangoma uyu anoti akatora zvinhu zviya kwava kuenda akanozviyeredza nemvura achiti zvavharana. Kwemakore nemakore akararama asingazivi kuti vana vake vasikana vainge
vachirarwa nayo nyoka yacho iyoyo. Kuzodzamara vana vacho vava kutanga kuenda kuchechi, so vakati vava kuenda kuZCC ndo pavakabva vazoprofitwa kuti baba vavo vainge vakazama kuchenura umwe muNigerian ainge aine nyoka. Saka nyoka iyi ndo yainge yava kuuya kwavari ichiita navo bonde. Sezvo zvinhu izvi zvaiitika mumweya vasina kutenderana nazvo, ndokusaka vana ava vainge vava kungogara vaine maronda kusika rudzi kwavo, uye zvekare nekuenda kumaperiods nguva zvinenge zvisingatombonzwisisiki. Saka vakabva vachizoenda kuna baba vacho vakabva vazovaudza chokwadi kuti zvechokwadi kwainge kuine muNigerian uyo ainge akauya kuzorasirira zvinhu izvo zvavakagamuchira, vakafunga kuti vainge vagona pavakazvieredza nemvura vasingatozivi kuti kunyange mumvura macho nyoka inokwanisa kutorarama irimo mumvura. Saka iniwo ndakazongoitawo bad luck kuti panguva yacho iyoyo zvinhu izvi pazvainge zvotsviriridza, Sangoma uyo achitsvakawo kwekuti ange achizonozvirasirira zvinhu izvi, iniwo ndakabva ndachizoenda pamba pake ndichitsvakawo rubetsero. Chandainge ndichingoda yainge ingori good luck chete, a good lucky charm rekuti ndige ndichikwanisa kuwana basa, because ndaitoti mukufamba dzimwe nguva taikwanisa kufamba tiri 4 tichitsvaka basa mumaIndia mumarestaurant, asi ini kuti ndige ndichikwanisa kuwana basa dzimwe nguva muIndia aikwanisa kutoti ndikuda vanhu 2, apa ndinenge ndiine munhu wandinenge ndiinaye. Dzimwe nguva nditorini futi ndinenge ndafonerwa noumwe munhu anenge achishanda mukati mumaIndian imomo, ndobva ndanzi ndinge ndichingosiya photocopy yepassport, then ndobva ndachizodzoka nerimwe zuva. Asi ndaizoti kana ndadzoka paya ndobva ndatoudzwa kuti uchingobva pano ndakazosara ndichitowana umwe munhu apa, umwe munhu wandinenge ndaenda naye ndinotomusiya atova pabasa. Saka ndo zvandainge ndichiudza Sangoma uya, akabva ati iye aikwanisa kundigadzirira lucky charm. Mkomanashi mufunge zvenyu, ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichifamba ndichitsvaka necklace. Ndakatenderera mumaChina ndakanzi tsvaka necklace iyoyo inofanira kuti inge ichizova nekamufananidzo kenyoka. Ndakaita muswere wese wezuva ndiri mutown ndichipinda mumashops akasiyana siyana emaChina. Kudzamara ndazopinda mune imwe shop yemaNigerian mainge muchitengeswa majezi ebhora nezvimwe zvakangosiyana siyana. Zvino ndakazoti ndapinda mushopu muya ndokubva ndazoona kuti mainge muine imwe chain yainge irimo iri yechirume. Ndikabva ndati pano ndoita sei, ndakamufonera Sangoma uyu ndikati chain ndaiwana asi ichain yechirume but ine mufananidzo wakaita semufananidzo wamati ndige ndichitsvaka uri mufananidzo wenyoka. Ndokubva vanditi ndige ndichitenga chain iyoyo. Sezvisinei ndakabva ndatenga chain iya kwava kudzokera kushopu kwavo. Sekuru ava vakabva vachizoita mhiko dzacho, vainge vatogara vatenga huku nechekare. Saka vakatora huku vakatora macoin ainge achikwana iwo kuita 20 rand, vakabva vazondipa huku iya, vakabva vanditi vakanditengesera banga iro ravakazonditi ndaifanira kuti ndige ndichizoenda panoungana vanhu. Izvi ndakazozviitirawo kutaxi rank, ndobva ndarasa banga riya, ndobva ndaisa zvituko zvangu zvose pamusoro pebanga iroro kuti uyo achazorinhonga banga iroro anenge ava kutotora nawo nemhepo dzangu dzose dzainge dzichinditeverera. So ndakazouraya huku iya, ndakaisa macoin aya mune kamwe kaplate ndichisara ropa rose paari macoin awa, ndichitaura zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika. Zvimwe zvino zvavainge votaura ndainge ndava kusanyatsokuzvinzwisisa sezvo chiZulu ndichingoitawo zvekungodhobhadhobha but ndisingazonyatsokunzwisisa mamwe mawords. Saka vaitaura mukomanashi zvose zvavaitaura, iniwo vakangonditi chingobvumirana nezvose izvo zvandiri kukuudza. Sekuru ava vakabva vazonditi kumusha wakapedzera kuenda rini? Ndikati ndava nemakore akawanda, kana kuenda kumusha kwacho kunotonyadzisa. Mushure mekunge vandibvunza kuti ndikakupa mari unokwanisa here kuzoenda kuZimbabwe, izvo kwaane mukoma vainge vava kutonditengesera nyoka iyi. Iniwo kuzonogamuchira kwandakaita mari ndokutogamuchirawo kwandakaita nyoka yacho iyoyo, ndichitobvuma kuti ndainge
yandainge ndatengeserwa nyoka iyi navo sekuru ava. Ndakapiwa mari yainge ichikwana iyo kuita 13,000 rands. Ndikabva ndanzi mari iyoyo hapana kana sendi randainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoshandisa, ndaifanira kuti ndinge ndichizoitumidzira yose mari iyi kuZimbabwe. Ndikabva ndazoita saizvozvo ndikaitumidzira amai vangu, vakabva vatanga kurwara kuita sekunge vachafa mushure mekunge ndavatumidzira mari iyoyo. Since that day my life has become a nightmare. Zvino vakabva vazotora cheni iya vakati vainge vachida kuzosara vachiigadzira, vakazonditi after about a week ndaifanira kuti ndinge ndichizotarisa mubhutsu dzimwe dzavakanditi iwe uchingotenga bhutsu idzodzo unofanira kungodzipfeka ka1 ozodzikurura pakati pawo usiku paunorara unotorara wakatopfeka bhutsu idzodzo. Ndakaita saizvozvo mukoma, ndakanotengawo zvimwe zvimasnika zvangu zvakachipa kune imwe shop kwava kurara ndakadzipfeka, ndakaseta alarm 1 dzakangoti dzichingokwana ndikatoona kutoti ndainge ndatotadza kuzadzikisa mhiko dzacho na 12 am. Zvino ndikabva ndazokurura bhutsu dziya ndakazomuka mukomanashi kuma3 mushure mekunge ndava kutanga kunzwa nokupa door. Ndakati kundianiko iyeye, munhu wacho ainge achitaura ndainge ndisingakwanisi kumunzwa, but ndichitonzwa kutoti padhoo painge patori nemunhu uyo ainge aripo akaramba achingonoka ende achiita zvekuzevezera. Ndo pandakazobatanidza mazwi ndikati munhu uyu ari kundiudza kuti ndinge ndichitarisa mubhutsu yangu yekuleft. Zvechokwadi mukoma, ndakabva ndazotarira mubhutsu yangu yekuleft ndikabva ndachizoona kuti mainge muine cheni yange irimo iyo yandainge ndatenga ndikanosiya kumba kwavo sekuru ava. Mukomanashi cheni iyi dzimwe nguva inotoshanduka kutoita nyoka, but kanenge kari kanyoka kadiki kwazvo, asi ndinoti kana ndichirota ndinotorota nyoka iyi inoya kwandiri yobva yashanduka, yobva yaita rimwe zirume, yobva yatanga kusika bonde neni. Mukomanashi kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Worst of all, I am suffering from terrible nightmares. Usiku handirari, dzimwe nguva ndinotosarudza kutorara ndichingoona mamovies ndichitya kuzorarwa nazvo zvinhu izvi. Zvino ndakabva ndachizonzi zvinhu izvi ndo zvichandichengeta ndiri muno munyika yevatorwa. Ndinokwanisa kutopinda kana nemuhome affairs chaimo kana kubvunzwa chitupa handibvunzwini, vachingoti zvimwe kuda ndiri wemuno, saka hanzi ndo zvinondichengetedza. Asi zvichindichengetedza kudaro hazvidi kuti ndinge ndichizodzokera kuZimbabwe, nekuda kwekuti kuZimbabwe kune imwe hama yangu. Zvino ndakavabvunza sekuru ava kuti ambori aniko iyeye wamuri kuti ndiye anondikonesa kuti ndinge ndichizoenda kumusha, nekuti kana ndikada kuenda kumusha zvinhu izvi zvinenge zvokomplena kwavari sekuru ava kuti tiri kuona moto uyo unonyuka uchibva muvhu. Saka moto uyu uri kukonzereswa neumwe wehukama kusaidhi rekwaamai uyo anoti kana akanamata moto unobuda muvhu uchida kuparadza zvose zvakaipa zvandakaita. Saka hanzi kuenda kwangu zvinhu izvi ndo zvichazondiuraya, zvinhu izvozvo zvandakarasirirwa navo sekuru ava. Kana mukaposta nyaya yangu please mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Chinondirwadza ndechekuti ukuwo nekusaidi murume wangu haakwanisi kuti ange achienda kumusha nekuda kwekuti akasarudza upenyu hwemuno muSouth Africa. Ndakambonzwa kuti atova nevana muno muSouth Africa. I don't know how true it is because handitsvake iniwo handimutsvake. Ndinongoona kuti akadeleta profile yake yepaFacebook. Chimwe zvekare iniwo kusaita ndikwanise kuti ndinge ndichinoona vana, mari ndinotumidzira zvangu, asi kuendako kuZimbabwe handikwanisi. Zvinhu zvinondirwadza kuti vana ava vatakazvara vava kura vachiita sekunge nherera, vabereki vavo vose vari vaviri vari vapenyu. This is my own story. Please postai nyaya yangu, ndodawo kungonzwawo kuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii pamusoro peconfession yangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ndakashandisawo
mushonga uye zvekare mushure mekunge ndashandisa mushonga ndikabva ndaona sekunge murume wangu ainge ava kundida chaizvo. Ndakafadzwa nazvo kwemazuva mashomanana, but akabva achizopanduka kutaura kudai murume wangu andipandukira zvekuti marriage handichaidi, ndigerewo muno muJoburg nemurume wangu uyo wandakasangana naye muno muSouth Africa. Saka ndakangozviudza kuti sezvo ari munhu ane mari, kana kuri kunzi ndikazosiyana naye ndinokwanisa kuzorwadziwa, ndikati zviri nani kuti ndike ndichimushandisira mushonga kusimbisa rudo rwedu, but now I am regretting, he was supposed to be mine, but akabva achizotanga kundichita. So after ndaona kuti ainge ava kundichita, ndikaramba ndichingomufidha chete mishonga yakasiyana siyana. Saka akamboita nguva yekuti he was now a decent man, but dambudziko iri radzoka zvekare. Chinondirwadza ndechekuti ndinoti kana ndikamuramba ndikamutiza anonditsvaka. Akatombosvika pakubaya mumwe murume wandainge ndava kudanana naye nebanga. Apa ndainge ndatoita move on, tatorambana zvekutopanana gupuro chairo. So mukoma handiziviwo kuti kunzoko kune vamwe vanhu vanokwanisa kundibatsira here nekundipawo maremedies, even mahome based remedies ekuti ndinge ndichimurutsisa. I feel like I am trapped. I want to break this spell. Please ndibetsereiwo. Uyo mukadzi wacho akandibatsira, mukadzi uyu mukoma akazoenda kuZimbabwe kudhara. Ndainge ndimbori nemacontacts ake, but akazoti aenda kuZimbabwe ndokubva ndazongoona sekunge akachinja mafone numbers ake. Saka handitombozivi kuti ndingabatsirikanawo sei. If I try to leave him, anobva andisendera mamessages, dzimwe nguva anokwanisa kungondisendera mavideos murume anenge achiponda mukadzi wake kana kurova mukadzi, kana kuti vanhu vanenge vachibayana nemapanga. Saka nekuda kwekuti akambobaya chimwe chikomba changu nebanga, ndava kutya kuti zvimwe kuda atori nemweya wengozi uyo ugere paari. How can I leave him? Ndoitawo sei? Ariko here mahome remedies ekuti kana ndikamashandisa mahome remedies iwawo ndinokwanisa kuzomupa kana kumubikira chikafu chekuti akarutsa anobva azosiyana neni. Ndanzwa nekuramba ndichingorwara nema-STI zuva nezuva. Please help me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.